pamwari ini ndini mbari mabuvi chapisa kereke Mashonaland South Province Bishop Gwini ini ndakukurira basa ramwari kutumwa komuranda wamwari Paulo Majo Africa ini ndakazorodzwa ini nomukadzi wangu taibereka vana vorudzi rumwechete vakomana vega asi mukadzi wangu akateurirwa nemuranda wamwari Paulo Majo Africa takubereka vasikana takaita vakomana vana tikazi akazoteurirwa takubereka vasikana tano vasikana vaviri ndinotenda mwari ndodakukuburirazve kutumwa kwemuranda wamwari Paulo Majo Africa ini munda wangu wainetsa nekudyiwa nemhuka nezvipfuyo kune mhuka dzaidya dzainzi nhere dzaidya mbiresa ndakasungirira mapictures kwemuranda wamwari Paulo Majo Africa padzaipinda napo tamukana nomukadzi wangu kuti tiinde kumunda tinoona kuti hakuna kudyiwa here takaona mhuka idzi dzakafa nekuti ndakasiya ndarayira ndidzi mhuka yavo yaichida kudya mbesa ngaiparare takaona dzakafa kumunda ikoko mhuka mbiri tokutenda hazvikuna vanotenda zvinobatsirana kwaitira kudzai Jehovha. Chigayo chakafa, pamwe pane chigayo chiripo, saka chigayo chakafa.